muvimberi bora sei. Amuvimberi zvamuri papa. Saka ini ndinda nyanya kukosha chi. Murume Sofia sandofanira kuto pfimba. Yose ndizvo zvakasikirwa izvo zvokunzi tofanira kutopfimba. Kuiwewe wai usiri kutaura kuti uri kupfimbiwa iwewe pane munhu ari kukuudza kuti anokuda usingandiudze wai. Bora sei. Imi mwuraiti matiwaruma waka sikiru wa kupimba uraiti. Maka sikiru wa kupimba chiva kadzika. Itaka sikiru wa kupimba ndizozo. Ndizozo. Mara siyo. Ndizozo. Watanga futi nyari kambone sana kai. Kambone sana nyaya maipa njizo. Watanga futi. Imi mwuraiti mwuri bizi kufamba mara inese mchipimba wano. Niwa kadze wano futi. Inini wafti ndrimu kadze waruma wano tu ndipimba. Ndiozo kwa kato sa teka tu sikiru wa kupimba. Uraiti sa waito mudaka munu. Bozi wa isi nondu uza watu bada seo ndosu kwiti. Imimi pa munu fimba wano munu ndu uza iruti maira seo. Tansa wane uyo ndazomu daiso. Ni uyo anu gara kundazomu fimba. Munu ndu uza. Munu ndu uza iri. Munda kuzu kwa nini munu ndu uza. Bada seo wakume na duwa nenga. You are now starting growing some little wings. Ali? And it? Feathers. Wakume na duwa papiro ni mani nenga. And it? Munda kuzu kwa munu ndu uza iri. Imu nonduza, nda nchatu tuda kusokuza ifuti manja nchatu tauri. Oh. Imu nonduza, makanduza, wangani wa makanduza imu. Hapana kana wano makanduza, sini ndi mwamudu wa nchitawu. I see. Tungarila imu, wane mkaka inofuma yukuru. Unuhudu tregenti ngero mkazi wangu, embe zinobata, tumamini, tendirukiso mkazi wangu, tengero mkazi wangu mafuta. Alele, nchimuti sawo zunzo, kuti zinone kirao. Akutoshanisa that advantage to your disadvantage. So this is yeah. Alright. Bora sewo. Imi munopimba imbuka here kunzo. Munopimba imbuka here ndizi. Murume mara sewo zvotoitika kuwaruwe. Anopimba chi? Munopimba chi? Vakadzi. Makasikira kupimba vakadzi akasikira kupimba nevarume. Ndizvozvo. Saka chiri kunetsa chi? Isquare square. Fed you. Sawara wati dance no bata message yo ije zvashika papi. Dance no bata message enda bata phone mako zvashika papi. Ini ndinirikuziva zvandirikuita bara se. Ndinirikuziva zvandichamudza. Ndaingozomuramba kana ndaizomura ndaingomura. So why are you entertaining him? Andiso entertain, ndirikukudzai. Kuti ndaizomuramba nasirumbude. Mera sewo. Tarisa kuno. Tarisa face yangu. Urugi wana face. It's a dangerous animal. So be careful. I'm warning you. But as my manga and my message and I can go back to them for me. I'm not sorry. Sorry, what I sorry. Sorry. Even though it's sorry, people tell me to pay out. Ya pira kuita sei manga anandaka kubatira. Ayo ndotaura kuti dei wandi tosori pekutanga dei nyanga ndokubatira. Ndaka tokubatira kuti maitodanana. Inini manje hapana kana kumbodanana munhu ari kutoti. Ayo right kwani handabokubatira kudhara kuti danana nevanhu vakaunda sori nyaya yakapera. Saka why singakugona kuti tosori kawai. Ndezvakudhara izvozvo. Ndezvakudhara. Ndezvakasikirwa vanhu vano vakasikirwa kuvimbana. Varume vakasikirwa kuvimba kana. Saka bo ini mai rasiro. The best way atinongotamba munhu ndeyo kuti munhu ngangotamatira yake. Bozi. Ta try everything. Ta try kuenda kwa na tete zvakaramba. Ta try kusuruzova issue yedu tega zvakaramba. Saka the solution ika ndeye kuti munhu ngangoita madira ake. Yochita ma boyfriends ako enda kwa girlfriends ako. Simple. Katopedza nini? Sina nyaya.